Young man wakadi. Tribo magadi wa mno. Pane bebe rakakurasisa kaya. Ya chokadi. Waifana kurirora rini. Ada zikafamba mushere afuna kuturana mso wa 15 February. Nezuro. Chango papavale. Nezuro. Amana kwenda kuma introduction ere. Takatoenda kumba kwedu kwese nekwawo. Zvese zvanga zvitori bo apana kana problem zvese zvaitonzi zviri bo. No vangu tanga kutseka tseka. Pandakatanga kumufonera atanga kublutika akuita ma little replies andazoti chi angotsika tsika azva akutaura tsinzwisisika. Tatotaura. Ndikati kubatsire. Ndiye anonzi Linda ere mbebhu. Oh, ndiye anonzi Linda ere. Arakati mvunze kuti Linda waya akadaro. Naiwe Linda confess bo wanu. Okay. Andiudza Linda. Saka handisi kudanguudza vanhu kuti Linda ati. Ndokumbura mubatsiro munhu waMwari. Patinga unoda mufesi wanu. Inini ndaimuda nanhasi ndomuda. Dambudziko rakangotanga patingaenda kuma introduction kwedu. Pana tete vakangoreisawo nyaya mugroup. Vakati unomudirei mukomana anoruka kunge Mai Chisamba. Hairstyle mukomana wakarambirwa. Baby arina problem ne hairstyle. But hama. Kuna tete vakasara vasomudza vakati muzukuru. Vanorukwa vaingito. Anyakanetsa pagroup. Kusvikira Linda akaita give up. Now kana uchida kuti na Linda mugare mese nokuti ati anokuda ari kuti ndomuda mufesi wangu ndomuda zvekudaro zvekurevesa. But hairstyle manje aisikudiwa kumba kwedu. Solution iri padhuze. Kana uchida mbaby. Enda unogerwa itwa mubaravara se wangu. Ndoti hangu sekudaro meno god. Shenda unogara pasi.